Hi guys, welcome to Tifa Files TV. Murise kuma TV senyi kata dzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutendera pa social media. Fifi wamai titi avhura hombe guys, ane ma video akari kutendera pa social media achiita lula. Munotoramba kuti chimwana chidiki. Saka zvo zvikutoshamisa vanhu vangu. Vanga vachifana nekuseka vachidedzera kuti ingwani komai vake vaidedzera kuti uyu asati akuziva vakomana chichakadaro ichocho. Zvinonyadzisa. Asi nyadza dzacho dziri kuendera mberi dzichibuda zviri kunzi akatobisa nhumbu. Nhumbu yakaibisa madays maititi vari mujere ndipo paita yanonzi kurasa hunhu achiziva kuti maititi vakavharirwa mujere. Asi vanhu vakataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana-siyana vachidedzera kuti aiwa musadaro guys, mafoto aya haasiriwo because pane mafotos nemavhidhiosi zvinhu zvakawanda zviri kutenderera pasocial media. Nakuinta delicious auyawo akakomenda achidedzera kuti ndakakuudzai paya kuti Fifi akabisa nhumbu mukaramba, ndakakuudzai mukasanditeerera. Aenderera mberi kuintatesha sakati mwana wejoki ijoki, aende akanyora iye achiti jokaura hako Fifi. Ndati jokaura ndozvataurwa na Quinta Delicious homwe nyika. Vamwe vanhu vataurawo vachiti asi Fifi warwadzisa amai vako chichocho chichakadaro. Handizi guys unoti kudi asi video ripo rikutenderera achinakirwa zvake mwana achiita kunonzi kurasa hunhu pamavhidhio acho. Mamwe mapictures achibuda achiita kunge ari kuita se ari kuchidya chinhu chachona. Handizi yangu guys kuti munoti kudii nazvo asi ndonyaya iripo. Kana muchida mavhidhios kana muchida chimavhidhios acho tinawo. Asi hatina kukwanisa kuti tikukandirei pana papai paYouTube because mutemo YouTube haibvumi mavhidhios akadaro. Kana muchida mavhidhios akadaro yo especially lula munovabata munovawana kuTelegram. Asi isusu hatina zvedu pana papaYouTube because mutemo haubvumi. So ndonyanga tati tikuigirei guys Fifi achirasa hunhu achiita kunonzi kunakirwa zvake mwana wamaititi. Vanhu vadedzera kuti vakangofanana maititi like mother and like mother like daughter. Saka musasinyanye zvenyu kuseka because tagara tozviziva maititi vanorasa hunhu vaita zvavo zvinhu zvavo zvese zvisina kunaka pamberi pevana. Saka munofunga kuti vana vanodzidzei. So thank you so much, don't forget to subscribe to our channel. Ciao.